Manheru varanda veZimbabwe dzave nguva dzedu dziye nhau dzaBrett Mvet. Nhasi tiri paepisode 17. Munoziva here kuti $7 million ikaiswa musuitcase $100 notes, it weighs about 70 kgs. Inotokwana kuiswa motikari ichiendeswa kuborder kuti ibude munyika. Kuti zvakaitika here ipapo hameno ikoko. Mamwe mayouth vachiedza kurarama muHarare, vachiedza kutsvaga zvokudya. Mayouth ejunta vari kuswera vachiita masex tapes zvavo mumahotera nevasikana vavasina kuroora. Apa junta kana yakuda kudefenda zvinhu zveye zvinonzi sovereignty of Zimbabwe, inomhanyira kutsika dzechivanhu ichiti aiwa, hatidi western culture, we need to follow culture yedu. Asi ugoona zvavari kuita zvacho pachivanhu zvinonyadzisa zvisingaperi. Makambozvinzwa kupi vanhu vachichengeta mavidhiyo ekukwirana? Apa ari kuda kuita leader wemayouth. Mwari ngaapindure shuwa. Ende mazimba tinomacha zveshuwa. Hei, kunge munhu wese muZimbabwe ari kufambira 50 kg yehupfu, apa kana pane mariot inobva yatoita program ye-run for food muHarare imomo. Asi patinomboti netsekei kunzwisisa ndezvekuti zvivanhu zviye zvinonzi zvimazidhazi zvaakumacha zvakare, this time hanzi against corruption. Ndofunga havana kuteerera maepisode akapfuura patakati guys, kana uri munhu wejunta haubvumirwi kudemonstrata against yourself. Zvinonyadzisa iwewe semunhu mukuru anofunga, uyezve zvinonyadzisa nyika. Hamusati makuziva here kuti ndimi vacho vari kukonzeresa corruption yamuri kumacha? Saka kana muri kuda kugadzirisa corruption, ibvai muofisi imomo, rovai pasi. Coalition of Democrats code yakasainwa svondo rino. Dare, MDCN, MKD, RDZ neZunde vese vakatenderana kuti vachatsigira munhu umwe chete kuti aite MP wemaconstituents, uyezve munhu umwe chete kuti aconteste post yapresident. Tinotenda nekuronga kwavaita. Chokwadi chiri pachena ndechekuti kana tisina kuita opposition coalition, junta richatotonga kusvika 2023. Pane mufesi philosopher anonzi Plato akataura zvekuti, ende ndichataura muchirungu, kuti one of the penalties for refusing to participate in politics is that you end up being governed by your inferiors. Zvaakwatiri maZimbabweans kuti tose tizvipire kusunungura nyika yedu. 2018 ndipo panogumira road varanda. Ndiyo chanzi yedu yekupedzisira kuti tiwane kubvisa junta riripo nemuchechetere, in other words, peacefully. Vari kunze kwenyika, fungai zvenyu zvekutumira mari zvezve motosiyana nazvo. Motogona kutowana basa muZimbabwe chaimo chaimo, kudhuze nemhuri neshamwari. Panenge pasisina zvemapemiti zvekumhanya kusungwa nemapurisa zvisina nebasa, nekurarama kunge mhuka nekutya kunyika dzevaridzi. Vaya vari muZimbabwe, fungai kuti dai vana venyu kana vana mukomana nahanzvadzi vadzoka kumusha, mafariro amunoita mukavaona. Kuvaona zuva nezuva, vana sekuru vachiswera zvavo nana muzukuru, zvipatara zvichishanda, zvikoro zvichishanda, vana vachidzidza, mapurisa vachitosunga vaya vane mhosva, kuwana basa rekuti unongokwira kombi rimwe chete kuti usvike ikoko. Zvese izvo zvinogona kuitika kana opposition ikabatana ikaita coalition tisati tasvika ku2018. Asi tikasabatana pane zvimwe zvichaitika. Zvinotevera zvinoda kuudzwa kune vari mujunta uyezve nevari muopposition. Teererai zvakanaka.
kana pasina kuchinja kwehurumende mu2018 panenge pasisina imwe nzira yokubvisa junta kunze kwe-people power, vanhu mustreet, chimurenga chaiyo. Vatereri, muchiri kuyeuka here gore riye re2002 nerimwe re2008 mageneral vakabuda pamedia vakagara padesk kunge desk rinoira muri kuona vachiti hapana anotonga nyika kunze kwemunhu akarwa hondo nemunhu anobva mujunta imomo mavari. Saka isusu vana povho zvedu taakutaurawo kuti kana pasina munhu weopposition mustate house after 2018 isusu semacitizens tichatora simba ratinaro pokubvisai tega. Zvatiri kuedza kutaura pano ndechekuti zviri nani kuti imi sevanhu vejunta mutore mari dzamakaba, mutore zvinhu zvamakaba, mabhizinesi amakatora, murove pasi zvenyu. Mukadaro tinokusiyai zvakadaro, even 15 billion chengetai zvenyu. Asi kana maakuda kuzoitawo nharo zvakare muna 2018 ndo patichazopesana kuonana, ndo pamuchazomutsa vanhu veZimbabwe. Kune vari muopposition, zivai kuti mukabirwa vote zvakare muna 2018 pasina plan B tichakunetsai. Kana isipo vanhu havachadi kunzwa kunzi endai kumba munodya sadza. Kana pasina plan B mese zvenyu muchabviswa mumapati enyu, posarudzwa vatungamiri vanenge vachiziva zvinoda kuitwa kuti tiwane rusununguko. Coalition ndiyo inotokuraramisai zvenyu, otherwise nemiwo kwazvimba netsoka muchiperekedza vakuru. Inini zvangu ndiri munhu anoshanda nemaoko. Muona maoko angu aya, ndochera makomba, kwira maladha, tokanya dhaga rekuvakisa dzimba, topusha mabhara, nditone magambutsi angu andinopfeka. Izvi zvekuita mavhidhiyo zvamuri kuona izvi nekutaura against junta, ndakamanikidzwa kuti ndiite izvozvo nesituation yandiri kuona kunyika yeZimbabwe. Kunyika kwangu kwakazvarwa sekuru, kwakazvarwa mudhara, kwozozvarwa neni, nekwandakakurira ndikoko. Dai zvangu ndichiswera nemhuri yangu kana kubasa, ndichishanda zvangu, ndichiedza kuzvisimudza, kana ndichiona bhora kana rugby. Asi maya situation yekumba ndiyo inotondimanikidza kuti ndiite even chinhu chidiki chandiri kuedza kuita ichi, ndinotomanikidzwa kuti ndiite something. Nekuti tikasaita isusu vana vedu tinovasiya vachitei, asi tikutarisa kuti ndivo vachazorwisa. Ayo, isu tofanira kuita zvatiri kuita kuti vana vedu vawane upenyu uri nani. Situation yedu, inini, imimi, even Apfidzi, yakangofanana. Tese zvedu ngatisimukei tigadzire nyika yedu. Chokutanga, first step, panoda coalition yemaopposition before 2018. Ndo panoperera nawo Zabret Mveti dzanhasi. Kana makutsikana nezvandataura uyezve motsigira zvandataura, pane mamwe mavhidhiyo aripo paFacebook page nepaYouTube channel ose zvavanonzi Zabret Mveti. Ndatenda zvangu.